Nhau yaWalter Muzembe panguva ine iri kutsviriridza. Panoonekwa kunzi Walter Muzembe paakadzoka achibva munyika yeSouth Africa pakaita closed door meeting nemutungamiri wenyika, people they suspected vakati aiwa Walter Muzembe anenge achizodzoka and panguva ino anozogamuchirwa nemutungamiri wenyika aiwa nemaoko maviri, but pasina kana mazuva achizoonekwa abatwa nevakomana veanti-corruption. Panguva ino vanhu vakabuda kutaura zvakasiyana siyana, vamwe vachiti ingori catch and release, aiwa ndo madzokero acho, anofanira kungopinda musungo ozongobuditsiwa kana kuti kuzongonyararwa panhau yaWalter Muzembe. Saka pena mashoko obuda panguva ino, vanhu panguva ino vakunyatsozvibvunza kuti Walter Muzembe chakanyatsa kumbodzokera nyika yeZimbabwe chimbori chii chaicho. Ndotipawo subscribe like on the bell like tichipinda panapa Muzimu ai tosangana neilenda muri kuona rudanyo rwachinzi Muzembe denied bail. Panapa tichipinda Muzimu ai anoendera mberi vachiti Harare Regional Magistrate Mr. Donald Ndirowei has dismissed Foreign Affairs Minister Walter Muzembe's application challenging his placement on remand. Magistrate Ndirowei ordered Muzembe to return to court on Friday for trial date allocation. This development follows the court's recent confirmation of 3 outstanding warrants of arrest against Muzembe. The warrants were issued after Muzembe failed to appear in court since November 2018. Magistrate Ndirowei had earlier dismissed Muzembe's application to cancel the warrants, citing that his failure to appear in court was deliberate. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino, vanhu vanyatsa kuona kuti aiwa panguva ino Walter Muzembe ari panguva yakaoma, ende panguva ino kunyatsa kuonekwa achingoita ma-in and outs mukoti. Panguva ino kunyatsa kubuda pachena kuti aiwa mashoko anosimbotogwa nevanhu kuti kana uchinge wangobetray the ruling party ZANU-PF, especially leadership yayo, usafunga kuti ukazodzoka zvegare vakomana vai vanga kutrusta, havachati kutrust, watongova enemy. Mashoko ari kubuda panguva ino andamboti Sam reZimbabwe imbotudzai mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pe-this development iri kuitika nyika yeZimbabwe. Pina comment section medu kuti mafungiro enyu, musangana subscribe or like pamwe chete nokutina on the bell icon.